Shosho. We move. 2 by 2. 2 by 2. 3 by 3. 2 by 3. Make. Unazodei. Hapana manyuku. Hapana. Guys, oh my goodness, look at that. Hey, better for what? More better for the people. More better for Gogo. More better for Sekuru. More better for my Ruva. More better for Baba Ruva. It's all. After 7 days. We ever do. Mutamashe ukubva uku ngomamisho mupinde kabasa mutobva muchipinda muzvitsva mamuchizvifungira kuti nhasi mubhedha inouya hakana mbofungira kana mbotoziva zizikana uye pana mbuya tsauraziva ukana mbuya uzo ini ndofara zvikuru nokuti tasingazivi kuti mudhebhu unovuya mubhedha nhasi tovatavo mudzimbatsva takakwirira pamudhebhu kumuka manheru wasviba ingwavete chingodzibwa namatira matsva asi manga muchizvifungira hembuye kuti nhasi muchanga muri pamubhedha manga muchiufungira here tatisingafungiri natovatavo pamusoro moda kutoudza vanhu kuti kudii kuti tovatavo pamudhebhu zvino munovaonepi kutodada kutonzwa kudada kuzwa kuti ndapamusoro pevanhu musazovadadira mbuya kuti vaindisaini vakakushanyira ise vachiti papi toenda paya pazvitumba toenda paya pafuru hatii ndipo nhasi vauyavo vachiona kuti pakanaka amen unozodei uye pane mairi wa for the people taurai tinzwe ainofarisisa zvikuru nebhedha ndasingazivi kuti pane mubhedha nasi mune mutori makanyura takanyura pamubhedha mari wamunovevesei musazodonha saka uchavata kumadziro nhasi ndiani ndimi uya padhuze nebhebhe rako ari kuvata pakumadziro ndiani ndimai mwana ndovatawo kumadziro ini baba ndovatawo iko kunopatoti baba akadonhawo mai kwangu akasadonha anochiziva kuti tichiwapa Sekuru taurai tinzwe hai ndofara zvikuru nhasi ndotava pamubhedha vana ndisinawo hai zvirama zvakatorama dzangu ukadzokera shure mapfuwa nhero enyenga nditamburawo zvinotambura kwangu handakuona kwapera amen mama musingazvifungiri saka riyarai ndepi sipane saga guys inotora mubhedha wasekuru mubhedha ngauye toda kuredzai something people something for the something
Washona vanhu we. Mona saga latina ndo mubhedha wasekuru. Saka isusu wongochononzi multi purpose. Wekuti ku bathroom yedu yematanda tachitogeza. Toti sekuru chimbosimugei pamubhedha wenyu chimbodi tivhare ndo yanga wari mukova wedu uyu. Zvinozvo zvinotoita mukova wedu permanently sha. Then vadero tobvisa kana tapedza kugeza tondosubmita kunda sekuru taridza ukona anga akasonwa nemasaka akasona ndiani ndimi mbuya wo ino maikwanere pamubhedha uyu naimbi tichikwane pita nguva tata ngosiyana ko imai wadzira chimi anga iwadzira chichari iwa chiwadzira saga saka ndiwo ngari mubhedha wasekuru uyu ende munoziva zvinoita Mwari atinambobuda tichiti honawo mubhedha wasekuru pane vanhu vakasundwa nenyasha dzaMwari ndiro dzakabva kudenga dzakadzaka dzikatadzaka paguku dzakaburuka uye padhuzi uye dzikava paguku zvikati mubhedha uya uchaiti kuita sevaiziva chinoziva ivhu kuti mwana wembe vanodi unorwara saka ndo ungori mubhedha wasekuru uyu saka ndo unovhara futi toilet tichigeza ndo unovata sekuru iwoyu mubhedha wati mwamotoona kudai saka zvimwe zvezvinhu zvokuti hatina mbobvira takuratidzai asi ndo zvanga zviri kokuseri zvakawanda zvimwe zvekutoti muchatozoziva pamberi apo zvamusingazivi inemene mbi ndafara ndoimba nerangarira ndafara oya oye ndafara ndoimba nerangarira ndafara iwe unozodei aya hapana hakuiti aya iye uwe nyarara isekuru nyarara kudema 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 nyarara ungadi uye padhuze kutenda kubinja from the plastic uye padhuze gogo from the chi amen from the plastic inzwa kuri kutonaka asi apa inzwa uyakunoona mbuya makapedza kuwata pamubhedha lini ameno kuti makore mangani tichingovata pamubhedha wedu wamataridzi ndizvo tichingovata zvikanzi mbuya nasekuru ngavaite matwins nemuroora nemwana wavo nemhaka yekutaramba vanhu vanozoti uyu wakapuwa fefa uyu akanyimwa fefa tarambe nekuti zvaizoita sekuti kune munhu wakanga achiti unofanira kupuwa izvi zvikazodhaivhetwa zvikapuwa uyu inhema ine haya ishowa haya Alright. Saka baba manje guys ndafazingamboiti kuti dzimba zapinzwa mibhedhi aunozode usakabuwa ndoda kukuudza for the people uye padhuze tora pasi kuti vave vejonosisiti nezvanonzi jonosisiti vanhu vemunharaunda ndakudera hangu ndatinonzi jonosisiti sanga tichibva kwachivi by the way mota yangu yabhoila saka tatozoisiya mujokoto toda kutenda vachinoda uyei padhuze timbokutendaiwo zvokuva tikasavatenda vachinoda nabhudha vachinongoma tikasatenda zvokuva tineti vanhu vakashata hatisi kuti wochitaiti kana vherisa wangotanga kungokwidza temperature zvese feni iri kutenderera zvese tikashauti kochii saka tamboibvisapo tatabvisa kuno tikati zvanaka tafonana nemakanika zvadero payapaya ndokubva tazoti takutosvika ipapa padhuze apa ndobva yatanga zvekudi kufasha yafasha kudai muzoti ndoreve iri ndobva vazouya ndovanga vashingotibatsira topinda nepasi pemota vatsva vanhu ava vamunoona vedu vemugova pawo madhiringi vanhu ava zvokwadi vatibatsira saka izvozvitaisiya mujokotomo takaitaridza kuti tigodzokera naye kwachivi saka chibva pano vanononditowa kundikweva kuti vainde neni toda kutenda chinoda wagona unopururudzawo zvinhu matambigwa zvenyu saka ndaisiya mota yacho handitoziva kuti chaitika kudawo yakuchembera tichazivi handiti zvikanzi ipapo ndopataona vanhu vanga vachiinda uko kumutsetse iyoyo vachiinda ndobva zvanzi vakadzi vajaindi vaya mibhedha inoendepi vachibvunzana
Chinoda. Zvikanzi asi nenda kwa gurwe. Zvikanzi inoenda kwa gurwe. Vanhu vase. Zvikanzi seizvozvi. Kureva kuti vava vasingafungi kuti mibhedha inofana kuyagara. Vanonobva. Vachina kuti 1. Oh, my 41. Oh, saka inini munonobva mwene na chinati tizvozvo. Peya. Chinoita sei buya? Peya. We move. Yeah. 2 by 2. 2 by 2. 3 by 3. 2 by 3. Make. Unazodei? Hapana manyuku. Hapana.